So we see what I do. I want to know now. Yes, I want to know. Don't eat that, baby. Don't eat that. I thought up. Never got to immediate as single link you. Once when you need to call link. Thank you. Right. I know that when you follow me, hello guys, how are you guys? Mamuka say guys, how are you this morning? I hope you are all okay guys. I hope umuri right lese ayo akadedzana share live mubva madedzana share live ndakakupromisa ini kati ndikukuvigirai zvakanaka nditi future yevana vedu kumberi isi kumasura nditi dedzanai titi tichifamba mukangosvika 550 ndobva ndakudza nyaya yangu mukangosvika 550 ndobva ndakudza nyaya yangu tiri vangani 105 right itichanga muchangamu iwe wakabata foni ndibvise masi aiwa hakuna wedha kai hapana panzvimbo wedha hakuna wedha ichakadhakwa nhasi right guys huyai mamuka seiko kwamuri kumatimano enyika muri seiseko guys huyai tionesane right yaitichemakuwa sikana vedu vetogatichaura kuti uve kudiaspora kwauri kushandaka uri kushandira vana vako kunyika kwauri kwese uri kushandira vana vako dei wanga uri wani iwewe izvozvi right now probably kama dei uri kuholiday kana kuti kupi hamene kuamerica kana kuti kupi ichita yaunoita but because of your kids, because of the kids, because of mabhanduru uri kunyika yauri, you are working mashifts, hauna time yekuzorora, hauna time yesocial, hauna time yekuenda holiday because you are working for this vana. Anditi tichimeka kuti tichiri busy kuti tikugadzira life yevana. Anditika one of the most important things panyaya dzevana education yemwana. Education yemwana is very important, very important. Education yemwana very important. Saka zatine education iri important, toda kuti education yemwana iri important kudai. So guys, we have to make sure kuti vana vedu vaenda pazvikoro zviri nani, panodzidza zviri nani, panochengetedzwa zviri nani. We know kuti most of zviri kuitika kuZimbabwe guys, vanhu vari kuchema nemagetsi, vanhu vari kuchema nemvura, vanhu vari kuchema nezvakawanda kuZimbabwe. Saka ndingada here kuisa mwana wangu ndichigara kuSouth Africa kuno kunesa mwana wangu kuchikoro kuany boarding school kuZimbabwe, kwandiri kuona kuti kuri kubuda mavideos akawanda evana vari kurowa nezvishiri pachikoro, vana vari kurara hostels, vamwe havasi kuobeya macovid regulations because mai ava apo munenge muri kure, you cannot see kuti mwana ari kudya sei, ari kurara sei ikoko, kana kuti muchachuza kuti mwana wenyu aende pachikoro chinenge chine mvura, nokuti mvura guys is very essential. Mvura inotongodiwa, anditi magetsi anotongodiwa. Mwana chanoseda sei kana pasina magetsi? Yes, kune zvikoro zvakaisa magetsi, zvakaisa mabobo kuZimbabwe and things like that, but munombozati zvinhu zvinokata guys, zvinotomboshaikwa. Andika saka ndauya nhasi pana pandakamira kudai so guys ka ndakuvigirai chikoro, anditi ndakuvigirai chikoro, rega kushanda. Iti mwana life yawakararama iwewe ita kuti mwana wako awane life iri pamusoro peyawakararama iwewe times 10 if possible. Andika education being on the top list. Anditi so tiri pana pachikoro nhasi chinonzi pachikoro chinonzi Gulf Academy Institute, County Gulf Academy boarding school, boarding college, whatever that you want to call it. Andika chikoro ichi chiri pana pandichakutarizai. Andika ndambobva kwese ndamboona guys, andiwinchi kumarket chikoro chandoza kuti handina kuita due diligence. I've done my due diligence about this school. Ndikaona kuti no, it's okay. Tine vana vatori pana vabereka vari overseas, asi vana vava vakautoya panapa izvi zvari pano pachikoro. Handizvo mutemo hauzobvumidza kuti urise vana kumaklasi kwavari nokuti vana vadiki. Andika from primary to high school vana vanenge vari pano kubva grade 1 anditi kusvikira grade 12 pano. Andika panodzidzwa iCambridge pano guys,
pano iCambridge guys zvasiyana nezvimwe zvikoro zvezvamunoendesa zvatinisa vana muno muSouth Africa pano kunoku andika why because chikoro ichi maCEO echikoro ichi andika vanhu vari kudiaspora. Thank you the CEOs makauya neplan yekuti rega tiende kuti we all know kuti zvikoro zvemuno muka sorry henyu madam ndichaita chingori hamuri kuda pakamera parisipo zvikoro zvemuno zvakawanda vana vanotoenda kuchikoro nemapanga vana vanotoenda kuchikoro vakapfeka school uniform. Ndafadzwa school uniform yanaona vana vakapfeka aiwa on point ndabva ndafunga maschool days edu tichiri kuchikoro isusu zvinhu zvaifaya ndo zvandaona kuvana venyuko mwana wokuna nechikoro don't touch my shoe chitrous kasport head mai mwana bhegi rake hauseche munenge mune paper spray munenge mune hakuna mastrict those strict regulations but imimo mukauyawo mukati vakauya vakati rega iti mukati rega tichibatana tiche chikoro chakuti mwana anodzidza even tsika dzekumusha hunhu hwekumusha aiwa makaita zvakanaka ndaona vana vari right guys this school is new chikoro chakatanga muna January gore rino iri asi chine vana vatori panapa vari pano saka iwe mubereki uri kunze kwenyika uri kudiaspora kuUK uri kuIreland uri kuAustralia uri kuAmerica regai ningokubirirai mbijana uniform imuione asikana ndoda kungokubirirai come on girls I just need 2 of you only 2 girls 2 of you make sure you've got your mask on because I don't want your faces I don't want your faces I just want from the neck downwards. If you can just put your books to cover your faces, it will be fine. Yes. Just do it as well. And the boy, you can come as well. Yes, cover your faces. Cover your faces. Cover your face as well. Rather cover your face as well. I don't want you to be on the left with your face. Like, guys, this is the school. Look at the school uniform. Look at the school uniform, how it is. How beautiful it is. Guys, vana ava vatori vana ende ndichakudzai zvandakudzai kuti why I'm recommending this school kuti unza mwana wako pani pachikoro. I'll tell you more. So this is a uniform for high school andika ndo uniform yema high school primary ine yayo andika that I'm going to show you again andika as for now I would like to say thank you very much for my own. I can go girls, you can go. I don't want you to appear on the camera with your faces. Right, maivona uniform yavo so ayo uniform ya makachaisa saka vani sameri kana tivani ngori newani kune sama. Hi, sis Min. Hello. Okay, my uniforms vane iyonde summer. All right. And then kune winter. Yeah, kune winter. All right. And then vane sports as well. Oh wow. Vane matrices as well. Wow. For my sports. Oh, brilliant. Yes. Okay, thank you. So with me here, I think is the lady Mujayari. She's one lady anoita oversee. Andika ndofunga ndiano akaappointa kumira achiona kuti chikoro chiri kurana zvinhu zviri kufamba sei and things like that. Andichimaona pano so ndiye tichatoye school and everything zvatoda kubvunza zvese tichabvunza anenge achitibatsira anditika so guys pane zvatotaura ndisanda kubvunza mubvunzo. No, it's okay. Okay, regai ndingotsanangura again. Hello diaries, tiri tese padiary. Chikoro chedu chinonzi Geufa Academy Tutorial Center. Saka ninya iri kuitika panapa ndeyekuti isusu tinoita Cambridge tiri vekumusha vekuZimbabwe. So the main reason yakaita kuti tivhure chikoro kunoku inyaya yekuti tikuda kuti vana vedu varambe vaine tsika dzedu dzekuZimbabwe. Amen. Vachidzidza Cambridge yavo asi tichimaintaina our culture. Of course tamu 21st century asi tine zvimwe zvinhu zvatakakura tichiitiswa kumusha zvinotibatsira even now tiri kunoku. Saka tinoda kungoti muuyewo munze vana venyu nemi muuye muone. Also the advantages isusu hatishandise ma-textbooks. Vana vedu vanoshandisa ma-tablets. Yes, I saw so it's like the textbook in a pocket. Hapana bhuku ravanoshandisa zvese zvinenge zviri patablet. Thank you. All right, thank you very much. Saka machinzwa guys, kana mwana wako achiuya panapa atenge ma-textbooks anongo tablet yake muri kuprovide tablet kana kuti tikutenga ma-tablets. Ma-tablets 1200 anenge akainstallwa mabhuku ese. Perfect. Right. Saka inini ndatoda again ndatoenda Doi yakufa kuti apinde chikoro pano. Doi is here to go to school here. Doi is going to be here. Doi next year, hey, you're going to be staying here. Pane mubvunzo pana. Pane mubvunzo. Okay, don't worry. You ask the questions. Pamwe ndichapfura nepo paari kubvunza pacho. Right. Saka chikoro ichi kune vada kuziva chikoro chiri between Rustenburg neJoburg pakati peRustenburg neJoburg. Guys, imimi muri family yangu. Why ndiri kutaura kuti unzai vana pano azvinetse. Kana uine any problem inini I'll be the godmother vevana venyu
handiti sekuti tiri halfway Joburg neRustenburg. You just tell me kuti sisimeli ndinoda kuti munodai munopa mwana wangu chitenga chikafu munopa mwana wangu ndinenge ndiripo, I'm up for it, ndinoenda pa mwana wako sisimeli exit ichi weekend munochima exit weekends anditika mwana wangu anako kuenda torai mwana wangu aine nyumba kwenyu as long as you trust me and you give me that permission anditika vanondiziva ndinoendotora vana anditika toenda ku weekend vodzoka ndipadzisa zvavo nemusesandi andimona kune vari kuzimba vanenge vanoti vana vedu vanobva kuzimbabwe chakuchikoro. Guys, I told you earlier on, I'm repeating again, mwana kana achidzidza pano kana vana vavhara chikoro, let's say mwana hana hama munoko kuenda ari kuenda kuzimbabwe, pavanovhara chikoro pachikoro panapa pane bhazi rinotakura vana pano. Iwo wakatenga matiketi ako everything kuziva flight yemwana tiri kusunga nguva iyi, bhazi rinotakura vana vese ari kuenda kuzimbabwe rona navo kuairport romeka sure kuti vana vese vapinda mundege vakuenda kuZimbabwe. The same applies nekudzoka kuchikoro anditika bhazi rinovamirira paairport zvinolayazwa mumawhatsapp group vomirirwa paairport one day vanosumuka vana vese bhazi rovatakura futi vana rouya pano. Chakanakira chikoro chino chiri musango, hakuna zvotanzi mwana wangu abuda kana tikwaita madrugs. Guys, trust me, chikoro ichi chiri musango. Hapana chiri pano, I think about 5 kilometers from here there's another school ndeche mabhuru kachiti mabhuru ndikureva varungu ndeche varungu vega vega imwe boarding iri pamberi 5 km from here or 2 less than 5 km I think chinonzi Hekport chiri padhuze. Saka zvongori chikoro chete zviri muno, hakuna kuti anzi drug richapinda nepai kana kuti pacha chiri musango. Hakuna kuti mwana anotiza chikoro achibuda achiti kwaenda kuenda nomwana kuti ndikuenda kupi musikanzwa, hakuna. Kana vakaita musikanzwa vanongoita musikanzwa iri normal yevana yemuno muchikoro muyadhi munomu zvichiperera pano. Hapana tanzi anozobuda achienda kupi hapana, because part in the gate racho rakatokiwa inchera kada kubuda chena vakavhura gate achangonomira pagorodha pakanzwa nokuti hakuna kombi inosvika kuno kuchinda kubuda kwevana pano vanobuda nebhasi rechikoro anchimashona. So kubva grade 1 kusvika grade 12 chimwe chandafarira pachikoro ichi guys, vana ava nochikoro chinyuwani ndapinda maklasi ndichapinda nemi zvakare, vana vari kuitwa ma1 on 1 guys. Come on, ndatotaura ndikachikana kwana mwana wapa chifoira ka amino chanenge achida kuita sei, vana vari kuitwa ma1 on 1 guys. Kuchikoro chinyuwani remember vana sati vakaenda zvekudaro, saka teacher ari kuwana nguva yekuita 1 on 1 nevana antimashona. Saka ndozvanyanya kunifadza. Saka sataenda kuvana regai timbotanga nekuti munyatsoona chikoro imimi antika you follow me guys, moona chikoro ndichikutadza pamoda kubvunza antika tozoenda kuma questions, imbonyerai nema questions ndichazouya specifically for ma questions. Munhu wacho akabata foni achindibvunza ma questions ini ndichikuanswer plus ndichibatsirwa kuanswer nani na madam nemudhayari mwatina ipanapa. Guys, let's support our own people antika life is too short. Instead of kusoro bvambura nekuita sei, let's support each other kuti vamwe vakwirewo vasimukewo kukura kwavo vacha employer mamwe maZimbabweans. Next time kana makuemployer chikoro chakura antika mutorewo padiaries vasina mabasa vaya vanocleana vanodididi motirangarirawo kana chikoro chakura anditika right. Saka regai titange nekuenda kutsatenda vana vachiri maklasi anditi atidisturba vana vachabuda chienda kulunch tosangana navo ipapo. Regai timbotanga taenda kwavanobikira, follow me kwavanobikirwa chikafu moona nditi chikoro chinyuwani chine gore chete mandikira makia okay atipidei right muno mudomu kuti makubikirwa antika ngatitobva mukunhuwira ona higo kuti ndinge hawa it's still nice. Experience wow, right. So guys, ndafarira chinwani ndofunga zvachikoro zvishoma. Many is that side. Oh, many is that side as well. The other one. Yeah. Okay. Pane many yakatopeswa apa guys. Kana mwana wachunga uya pano Monday pa breakfast anditika anodya porridge mili wati nedoro anditika. Next Tuesday okay, pa tea break and odya 3 slices dzake dzechingwa chinenge chine butter kana jam neboiled eggs dzake 2 anditika necoffee kana tea yake anditika mukaka kana mwana achimwa mukaka anomwa mukaka kana asingamwi optional right. Masikati palunch panodyiwa fried heki fillet. Omwana imunozvidya here zvada heki fillet zvikudzibatsakana mabai vanokora panodyiwa fried heki fillet pana odya mapotato wedges anditika poitwa coleslaw ilunch anditika poitwa fruit salad and custard anditi pozoita fruit juice pozoita panheru vanodya sadza pap and chicken with vegetables pahupa dzevanhu tichasvika right. Tuesday nasvika Wednesday ngetesendiriwa ndasaka nhasi vadya porridge tisindodoba kuseni vakadya chingwa chavo nemascrambled eggs
netii whatever it is. Makalanje zvokudya beef and pap and beef with very okay. Ndoya naona yabika beef okay. All right. Pozoita ice cream kana with fresh fruits kana with fresh grapefruit juice. Mane kudya macaroni nebeans with vegetables. Pozoita fruits guys. Pano vanodya mabacon, vanodya roasted chicken, vanodya ice cream zvese everything dessert iripo. Saka vanodya ka4 pazuva. That is very fair. Hakuna chikoro zvakawanda kuzvine zviyango vedhobha kuti unotenga extra grocery iwewe kuti mwana wako asapedzana. But panapa ndaona kuti vatiri kuita zvinhu chaizvo. Saka umu ndo kitchen munobikirwa munobikirwa tichamukuona muri miti. Chikoro chinwiwa chekutanga yes. Tichaudetsera kuti chikoro chisumuke tinde navati nekunza vana veipana. Right. Topika umu ndo pavanodyikira umu. Ndojaini nevana zvachiri vashoma yakaenzanawo nevana ndojaini nevana ishi ndoma vanodyira munomu antika saka iwe kamera kwese muti achitenderedza vachinyasokuonawo mujaini antiwana ndoma vanodyira umu antika vana vanodyira saka chikafu chavo chinoiswa apa antika vana voyatira chikafu chavo vachinogara pasi antika pane tv yavo yevana iyo irako iyo uiona TV yevana nokuti kana vapedza kudya vanombogara munomu antika kusvikira vachiona TV anditi saka ndo TV yavo vane hita yavo kuno kusaidi kunotonhorei saka vane hita yavo yavanenge vainayo iyo iregasiyo inenge saka munomu munenge muchinakidza vana vanenge vachiona TV vakasimuduka vari munomu guys udzai vana pano guys aiwa udzai vana aiwa vana ngavavo ine mangwanichuma guys imika segeni ndanda kuudzai pakaita mamistakes evana ndodzoka palife ndodzoka palife muzive ndandikanda kuudzai kuti ndimangwana musazoti chichi saka tiri kuda kuti vana vauye panapa saka make sure to you up your game hatidi kunzwa kuti ndisina basa because ndinodzoka palife ndikatatokuudzai ndosatombasiiwa akatarisa mugare matongo zvinhu kana zvapaitwa mistake complain ikauya ngatigadzirisa fast mamistakes ariko tiri vanhu handiti asi sika kuti kugadzirisa fast ande sapinda ndeme vana vadiki munomu ndeve vana vasikana munomu handika ndo vanokupa munomu because of covid vanenge vari 3 handika because of covid vana vanenge vari 3 saka tumwe tumbhedha tuna basi vanenge vachingori 3 vana mabhangbhedha pamusoro apa pavate munhu because of covid vanenge vari 3 vakadai so right nerimwe jombo revana ichi handitika topinda futi mune rimwe vasikana vana vasikana topindawo munomu vasikana zvakare unotoona nemarongedzerwo acho kuti vasikana vari munomu vanenge vati kurei hanomaona mafuta anadhomu nechichi havati kurei saka mundeme vasikana handimaona madhomu revasikana iri handiti it's a new school yakavhura and asati yasita fully functional because of covid hanomaona pachandawo chavandifadza nacho pacovid vamwe achidi ivo vanovhira vavhara chikoro vanga vari busy because chikoro chinyuwani handika vana asati vawanda zvekudaro saka vakaona kuti there's no need vananga vakontinue chikoro and musakanga nokuti cambridge pano antimaona cambridge pano pachikoro panapa hande right apa takatanzai kwanzi tinoke before tichapinda nevasikana vanogara munhu kwanzi noku before you enter up saka ini ndazongopinda asina kunoka vetandiregerera vasikana right this is another one as well you can see mabhegi akatokiwa handitika right muno mundo munogara vamwe vana handitika as well vanenge vari 3 marooms mamwe maroom handichaindi because angofanana guys handichakwanisa kusvika kune mamwe maroom because hazvangofanana yakuvasikana kuchinda zvakadai handika zvada kuchinde kozoti pane toilet yavo nebathing room handika and then boarding master anogara maanenge ari mukwanisa kuzopinda neme munhu mukuru boarding master anenge ari kuitira tachengetedzichi vasikana mamwe maroom evasikana ari kuchinda zvakadaro handichakwanisa kutadza because zvakangoseta up ndiyo yamangoona ikangofanana hande kuvakomana right chasvika kumachinda ndokupindawo kwainoku before yena asingangopindawo right umuntu umwe munogara vachinda ndokutadzai kana 2 guys because akangofanana ndikadziramba chingopinda marume vana azvizoite anomaona umu ndo mune vamwewo vana kuvakomana kuno kwatave kunoku anomaona kuvakomana kuno kwatave kunoku handitika kuvakomana futi kwatave futi kunoku vakadzimawo light handingazovhuri light ndongogumira hangu pano handitika kuvakomana futi kunoku kwatiri kunoku handitika and then vana vese vari panapa guys hapana day scholar vese mabhodha
vese vana vari pana pamabhodha hapana day scholar handitika I think ukoko kuseri kuti akunda kune mamwe marumu nekuna boarding master wevakomana saka hazvina kunde kuti tiinde kuno kuti irumu yemunhu mukuru nemamwe marumu akangofanana kuti kutadza iri padhuza yatu right hande then vane mabathrooms avo nematoilets ichienda zvakadai so handitika right saka parugara swati varubvana musi wa 10 December. musi wa 10 December for now because maticha aripo pa SMA Zimbabwe so far unaona for now because chikoro chedu chiri kukura maticha izindo dzimba dzematicha idzi maticha chiri kugara apa ndo dzimba dzematicha saka usanitsekana kuti mwana wangu mvura ndikuti muri kuona matenki esa matenki aripo handitika handei tomboenda kuhou tinamboza kuhoka ichipia so weekend kaita kana chiti vana vanenge vanogona kugara zvavo vana vachii hakuna mwana panobuda achinda guys trust me hakuna panobuda mwana achinda pano mwana unogara pano ndipo unogara pano vanogona kutora navo mapicha avo uko vachitora mapicha uko vachiti ifenso hakuna panojamba achibuda achinda takuhoma kukulo nepatano yakiwa takamirira machi ikakiwa takamirira maki tichimirira maki kuti auye rega tifanoenda uko ende aiwa zvangu iholi yevana handimurikona swimming yevana handimaona swimming yevana handimurikona itori clean yaklinwa handimaona iyi swimming yevana vakuru mahigh school ndiwanopinda mahigh school ndiwanopinda iswimming pool yevana vakuru ishi handika tichaenda kuswimming pool yevana vadiki iyi ndeyevana vakuru tichaenda kuswimming pool yevana vadiki nimona iyi ndeyevana vakuru ishi muri kuona chikoro ichi and then vurai tikuya hambe matengi ese emvura iyi nemaflood lights kana kuchipisa vana vachida kusima masikati vachida kusima usiku papa kuchipisa kunoku pakatoiswa maflood lights apa vanosima pasanenge vakasima vana lifeguard wavanayi vana lifeguard wavanenge vanayi vanenge vari imomo vanenge vana lifeguard wavo vanenge vakachenza usiku kuti kunombopisa kuno kusteg zvokudaro saka vana vanosima chero usiku vanokudza vanenge vari under surveillance saka mvura iripo kusazoti mvura hakuna tudikidikiwo tumagrade 1 tuvana tudikidiki tandaona kuti magrade 1 tunokwirawo mizerere apa hanimona tichikwirawo mizerere tichitamba okay alright hanimukona apa pavana chitamba zvavapa hanimona magrade 1 aya andaona nemagrade 2 andaona then toenda zvedapa ichi vanoita chiapa ivolleyball volleyball apa vanoita volleyball apa vana vanenge vachiita volleyball chikoro chinyuwani chichangotanga gore rino chikoro ichi chichangotanga gore rino handei hemukona vataridze kwese kuenza kuona kuti hakuna mwana kwanobuda chingi anogara pano panoita zvechikoro pano oita zvechikoro pano mwana kuona zvechikoro mwana panapa zvechikoro hauiti zvezvechikoro ita zvechikoro kana wauya pano mwana unofanwa kugara chita zvechikoro inde ndichiya kuzodongorera vana venyu kuti vata zvechikoro here ndichiuya kuzodongorera vana handei inoonekana right topinda munomu right tapinda munomu kuita maungira wena tapinda muno vana panhanzi ndo munoitirwa mastorytelling avo vanogara panapa pachiitirwa mastorytelling kwanzi kune vanhu vanomboya vachifadza vana vachiita ungano vachididi saka ndo mavanenge makagara handimaona
varipo apa pakavharwa apa ihita yevana in case like iri kutonhora hita yavo iri apo vanenge vakaisirwa moto handiti saka school of 2021 vana ndo vakaisa zvavo maoko avayo apo vaiisa maoko ava handika saka mwana ane activity dzakawanda dzinokwanisa kudi ane activity dzakawanda dzanokwanisa kuti adi aisa zvamunongosiva guys chikoro nechimwe nechimwe panoitwa tumaproject tudiki twemuriwo tosapota tichitengawo mavegetables eidi vana vedu vanodya muriwo kumusha even pano handika kuenda kugadheni kuri kuitwa muriwo ingagadheni ipampu yomvura kuno kuzo kuitwa muriwo kuno right asina chakaitwa right muri kuenda vakuru oh okay ha chimwene bwera bwino achimwene bwera kuno guys iri garden revana guys ravanorima muriwo wavo at least spinach iripo inobva spinach achimwene ngawaendi muvhuru musere nyaya yekofu varimire vana kofu vanodi ndokumusha vanoda nyama nemavhichi ekumusha nguva aiwa zvakarongeka zvakabata saka muchasi nichazoisa futi macarrots handiti ari macarrots nelettuce nelettuce nematomatoes kuti zvinhu zvakawanda wanda muzvirimire moga ndobasa rana chimwene iroro rekurima chibva yamatosiya mamudzi achimwene kuri bwino mina ndiramba joba chako chiri what language do you speak when you can decide my love tumbuka me I don't know tumbuka okay can you speak in English you hear English no? Yeah. Right I can see you're doing a good job my brother but hey I've got one challenge you must concentrate more on our own vegetable that is kovu. Yes, spinach, yes, they are eating spinach, it's healthy. It must be there, but plant more kovu. These kids, most of them, you see, they are Zimbabweans, they are used to kovu. The kovu, and even in Zambian, those Zambian kids, they are used also to kovu. So, if you don't know how to do this, I will teach you. Do you know how to do it? You don't know. I'll teach you. Okay, so, do you know how? Yeah, do you know your coco? Mind in the net. Tingo pesa majira. Right, as you mean, you see, you are going to make when you put your garden. So this one must not throw them away. You just this one. You make sure that your vegetable planting it doesn't waste all this, so that it grows like it grows quickly. So these are what you are going to plant. Yes, you make sure you plant it like it grows. Put manure, remove all the weeds, make sure it has water, then you tell me. When you start seeing that it's having apples, just tell it to buy the spray, and then you spray them 2 weeks, then you will tell me yourself. So as soon as it grows like this, it also starts to shoot this stem again. You remove them, you plant, put more of this. You know why I'm saying more of this? Because you can also make money from them. Yes, you can make money from them. When they are too much, right? Maybe sometimes you can get a small vein, you go and sell. Everybody wants vegetables. See, local people, Malawi people, you need to remove all this. Remove this, just keep this. Then you plant. The next time I come here, I want to see a very big garden. The next time I come here, I want to come and take vegetables from your garden. And make sure I also, you know what, fight with you to say, bring me lettuce, bring me this. Here's a good garden, my brother. You can sell, you can make money out of them. So that some of the things you don't even have to go and write an invoice every time. Right? So next time I'm coming back, my friend. When must I come back? February, January, after holidays. I want to see the vegetables. Okay.
Don't give me an excuse when I come back. No excuses. And like so, mukona avo the security gate, security men, the gate what is away. Mumala ufitani. Yes. Vana vabudi gate. Vana mana vari strict anoziva. Vari strict gate havabudi vana. Kanenge vakagara vakalokiwa gate. Ndatombomira vakakiya zvanga achidangada kutoilet. Pasina munhu ari open. So this is the security gate, guys. One of the security men that is here, that we have here. You make sure your kids are safe. You make sure your kids does not go out of the gate. They will always be in the gate, each and every time. So this is one of the guys who's helping the school, the kids actually. Thank you, my brother. So, vana vanoromboita kana kuchipisa zvida kuzati kunopisa masadza avanomboisa pasi kunopisa zvokuti vanorora pafloor chaiko chaiko kwedu so sezvo vari pakati pejobek nerasenbeg wedha inobata kwese kunopisa zvokupisa kutemera kutemera saka isi nditonoti yanga chidzena mvura machemanje yanga chidzena mvura machemanje indo yevana vekuprimary saka for now hanzi vari kufanira kupindawo mune vanhu vakuru but indo yevana ichi amona nemaflood lights aripo zvandakudzai kuti vana kana vachida kudi kuswima usiku vanoswima imomo vakati asi under supervision kana lifeguard aripo ndamuona lifeguard yana vakachengeta vana saka vana kavanenge vachisada panapa amona vachisada pano vana vanhu kana vagera vakazvimasisi zvavo vanisada magetsi avo malaptop aya mabhatiri kana kupera muti wega wega une chinhu une maplug muti wega wega unapa une maplug saka vanoplaga apa andikapesa apa vananoplaga apa vachidzidza kusvika uko kwese uko une vana kwese umukona miti yese yakaplaga une mabhokisi emagetsi saka vana vanenge vachindoplaga vachidi malaptop avo vachiita masiku avo ground ready netball iri handimazviona iro riri iground renetball vana vanoyachitamba panapa netball uko ndekwesoka uko kuvana vanofarira soka and then pane pari kuti mabasketball apa guys ndati chikoro chine chii chakavhura gore rino ndichakangamo gore rino saka vaita and at least vaimprove zvakanyanyisa pa1 year mucovid vagona kuita zvese izvi aiwa vari pamberi nyanyisa saka apa ndoparugadzirwa ichapapera pade pebasketball pakadetegwa manisira mapomba ekuita saka vachauya chikuru education yevana ndiyatikuda nestrictness yevana kuti vana vadi vadzidzetika nekugara panenge pakavharwa saka dati moni ndakudza kuti tine i1 on 1 kona mwana wakachifoirawo panapa inandititananga kuda kuidzidza nekuti vana vane access ye1 on 1 1 ndakudza nukona sorry can you please put your mask mamukona 1 on 1 yakuisa i1 on 1 yakuisa nanemungaka unoona i1 on 1 zvavakutoita saka kona mwana kwachitadzawo bhodhi ravo izvi andino chinongo chidei i1 on 1 iri kutoitwa anomaona and mune vana guys I cannot show you vana atisingatorwa kune makamera nezviziva but vana vashoma zvakadai takunda kurasii takunda kudzivaiswa veneyini saka vana ticha klasi yega yega ticha wega wega anenge ane vana vake vekuti anokwanisa kupa attention yese kuvana handiti mashoni hapana zvazvokuti ticha haana nguva yekuexplainira mwana kuti zviri kufamba sei kana zviri kufamba sei no handiti mashona vese vanenge vane time because maklasi avanenge vasina vana vakawanda zvekudaro tenda kuprimary anditi tenda kuhutu saka vari pana pamaklasi avo manenge vachiiwa vari pano handitika vane matelesi avo aya ndevasipanati anotoriwo vane matelesi avo imomu neshawa dzavo imomu antivafona kuita kuti kana vakaita masports paya vanombotamba masports nechikoro chandakudzaichirapo chevarunguchi vanoita masports avo padhisika vanogeza imomu vakomanawo futi kuseruka kune matelesi avo futi vanogeza imomu then panyaya dzehuku dzandati ndichauya paya huku havasi kutenga mabroiler aya mafly by overnight anomaona vari kuita organic chickens dzavari kupfuya vega dzekumusha dziri kupiwa umu
saka mwana wako anenge achibva uku ine upani kana ari pano anenge achibva saka mazai nechii zvinobva mumunhu fakiwa right nabasa ndoenda kuclass vanoenda ndezvokuvabuda kuti vana chidiki kumaprimary so ndezvokuenda kuclass aiwa isipofufuneli vachiri kuchinja maleseni ya kuchinja maleseni saka umwe ndomba vanoita madhibheti avo kana vari munomo vanenge vachiita madhibheti avo vari munomo ndomba vanenge vachiita nyaya dzavo vachiita madhibheti avo vachikweshana vari munomo vana andika obviously under strict supervision aya mamwe makilasi okupinda zvakadai unangotsvaga 1 chiro kilasi kunenge kudongororesai maybe magrade 1 nemagrade 1 those primary vari pasi kumberi iyo Iyi. Sorry. Okay. Can I have one girl and one boy? But you give them a book so that they cover them, their faces. Just give them a book. Come, Nana. Come. Right. Cover your face like this. Stand here. Cover your face as well. Guys, look at our 2 bundles, our 2 joys. Ah, can you not fit here? Hi, stand here. Stand here. Yes. 3 of them. You see? Look at the uniform, guys. Look at the kids. So, guys, trust them. Look, we have as young as this one. So, you see, you can trust them. And these are Zambians. Panama Zambians, Panama Zimbabweans. And Panama my locals, trust them with your kids, guys. Your kids will be in safe hands. Are you happy here? Really? Are you happy? Is it nice to be here? Yes. Hello? Tell the truth. Is it nice to be here? Are you enjoying? Serious? Vana, they are happy, guys. You can hear from the kids themselves. Vana, they are happy. Very pan. Doi, I've given you a friend. Next year when you come. What's your name, baby? Taps. Taps in the way muno. Taps. This one is going to be your girlfriend. I mean your friend. Girlfriend. Friend. Netapen. She's Doi. The name. Okay. Yes. Good. Now can go back to class. Thank you, ma'am. So you see, guys, vana vari happy pano. Andichika atizokere pamvuri wedu tichiita zvemakweshe zvamamboda kubvunza aya. Okay. Unoona so kana mine mubvunza guys motinondibvunza mubvunzo manje ask me your questions tobva tabatsirana tibvunze saka school fees yedu titaurire imene school fees yakamira sei primary yemana okay ma it's a private school obviously ma school fees tine 3 1 yema-day scholar ufuthi hatina ma-day scholar. I don't expect to get a day scholar. No, we don't. Pachiri kunoku hakuna day scholar. Saka ngati ndiri mabhodi zvikoko. Wow. Saka indo ichi under renovation guys. No school hall yavo ini but it's still under renovation. Yes, you know kuti vana asakawanda zvokudaro ani mazvona. Ende chimwe chinhu zvakare vana vanowachirwa guys. Vana vanowachirwa pano weekend yega it's weekend and yeah weekend vana vanowachirwa saka paschool fees yako vana vari wachirwa handitika asi munobvunza nekuti vana vanouya vauya zvakafanana namasive mabhizinesi hativomisi wow saka vanotese okay moda kutaurira muno totienda pamvuri naya saka hakuna food truck muri right because food truck isisi yaitikonzeresa food truck
kuchikoro futi isina musikawa takatobvura mafuti kanga vamwe tichiba chikafu chavamwe futi trangi inozododaisopakanira ndaimwira mugwana unomudhisa chonomwira muchigubhu imomo kana saka tisanangurire kuti tine mhaka yemukuramba tonayo nemazauti pane vachida kumwa zvaorenjera chikumusha okay nyaya takaitira kuti vana vasauye nezvinhu inyaya yekuti pamwe imimi munoafodha sterek mumwe mwana maparents ake chavari kukwanisa kuti mwana uye kuchikoro saka ni chakakosha inyaya yeeducation so toda kuti zvinhu zviitwe standardize saka hapana mwana anouya nechikafu tine takshop yedu iyo so maparents zvavanoita vanotipa mari yavanoti iyi ndeye takshop saka mwana anospenda takshop yake kusvika mwedzi wapera mari yaanenge apiwa nemubereki wake haibhadharwi kuchikoro inoenda straight muaccount saka ini ndechingonyora pasi kuti mwana atora chakati and then month end totumira bill mubereki wobhadhara kumahostels hakuna chikafu chiriko except chavanopiwa uku chete so in case vana vari kusuvira todawo juice toda chinenge munazvoita kushop vanotorequesta kuti tikudawo kuti kuuye chikafu chakadai dai tichitengese kutakshop tovataisa iko but imi muri mujoinika muno lese ndiri mubereki wemwana ndatenga zvangu pizza ndatumira mwana nemistd yamudi aiwa sismail zvatinoita ndezvekuti maparents neparents group yedu saka ni on special occasions as well tinoti maparents vabatanidze mari dzavo and then votengera vana vavo because tinova treat as the same hakuna mwana mupfumi hakuna mwana murombo so vanoshare pizza iyoyo kana muri kutenga pizza muchiita kuti vana vese vatenge we are okay with that anditi but kana makuita chekuti mwana wenyu ave special aiwa saka vana vese vakainzana hapana kuti inini ndinozodai vana vese vari pano vakainzana sofa hakuna zvoti mwana womurombo mwana indobva kufamily yakakwirirana kudi aiwa that handei kumafees pakakosha apa mafees apa alright pamafees edu tine maweekly borders and then tine matermly borders maweekly borders vana vanogara pachikoro monday to friday and then friday voenda kumba vozodzoka on sunday manheru so ivavo primary vanobhadhara 4,800 per month and then matermly border ndo vane maparents ari kure saka vanotogara pano pachikoro kusvikira term yapera kana kuti paita exit ndo pavanobuda ivavo i5,800 per month then kuhigh school i5,000 weekly border per month and then matermly border i6,000 per month right pane imwe mubvunzo here I think do they learn Shona? Do they learn Shona? Kuverenga Shona. Hanzi, do they learn Shona? Do they learn Shona? Okay. Shona, it's a subject that we are going to end next year. Okay. But inyorwi pa exam. Just kuti vana vangoziva Shona. Because mama parents akarequesta kuti vana vaise Shona. But so far hatina Shona. Yagona kuverenga Shona ndakanganwa. All right. Tione mubvunzo right guys kana muine mubvunzo chibva mangu ndipa mubvunzo chetione tipei mubvunzo Hanzi, where is this located? Hekport inzvimbo inonzi Hekport iri mu between Rustenburg and Joburg anditi asi mopenga madhaisi wamukakomeda zvangu ini ndikutaura zvechikoro panapa imuri busy nebhekisina faso yangu mukwana imi right right guys taurai kana mune mubvunzo taurai hanzi haupa chipeteni matems hanzi phone number yechikoro okay toisa I think let's just do it inoti okay pane 078 right 078 352 115 iyoyo iri paWhatsApp plus anditika iri paWhatsApp yandanyora iyi and then imwe yacho 087 157 7300 ndive ndanyora zita rechikoro Gelfa GELFA kana ngati geisha
vamaruda website nevedu zvayatotiza comment yangu nemacomments evanhu. Okay, admin ari mucomment ndokumbura unji register. It's a registered school. Yes, it's a registered school. It's a registered school. Vana vanotariswa pano kuti vageza here. Vana vaita sei vana vanotariswa pano. Anditika vana vanotariswa pano. So iwewe guys, kana uchinyanya kuconcentrate nenyaya yemari, usika concentrate nyaya yeeducation yemwana wako, neofo yemwana wako, then une error. Asi yo every day unoenda kunodla pizza, unotengera zvikomba doro, uchitengera zvikomba zvinhu zvakasiyana siyana, asi uchichema tukwa yes school fees, yes school fees, yes school fees. Chikafu chevana vanodya chikafu chesenda kudzai. Pane 4 vanodya 4 types 4 meal per day. Andika vanodya breakfast yavo, vodya na 10 o'clock, vodya na 1. Andika pamenye yevana truly speaking, andina kuona chakaipa pamenye yevana, pamenye yevana the best. Very safe line chibi, very safe considering pachiri, andika considering setup yandaona pano, very safe I can tell you. Runs, we are talking of runs, atitora ma US dollars, tikutaura runs, anditi 5,000 rands border. Antika imari ku 5,000 rands kuma US dollars. I see 300 and something. 6,000 or 300. Saka chikore chimukura chita 200 and something. Guys, 200 and something US dollars. Yes, we are accepting kids from UK. Yes, like yes, they accept. They accept. So chimwe chikona chikoro zvekubhadha kwa endai munobvunza zvimwe zvikoro zviri kuna Zimbabwe chinoba endai pare jina mundi panaidza munonzwa kuti school fees mari mugoya mundiudza zvamukutaura izvi. Indai pare jina mundi munonyatso kunzwa kuti vana vari kubhadhara mari pare jina mundi mukodzoka muti motaura zvamukutaura kuti chikoro chadhura. Kanzi kana takudawo maticha kana vakuda maticha but not for now. For now ngatimbounza ivana first. Kana vazounza vana vakazara panapa tochiti recruitment yematicha ngaibve kudiaries. Motogwawo pare zviri fair. Application yako kana qualify yawo kana sa qualify wa qualify. Chinonzi Geufa. Pane munhu anyora kuti Geisha. Chinonzi Geufa Academy boarding school Geufa. Chinonzi Geufa. Guys, munomunobvunza zvinakana nebasa ranzi I'm interested. Ola itila inachivi. Get hold of me ku inbox. I can be the godmother wemwana wako. Panita ma exit mwana no yakumba kwangu. Chero mukavaunza vose vana venyumba kwangu kovanokwana ngavauye. Chero mukaunza 20 vana from ku UK uyai navo weekend tokwana kana tichingovata chero pasi tose tovata as long as vana vabuda vanakirwa ndo vadzosa futini hapana kana chakaipa. Hanzi itai preschool. Okay, ngatimbotanga ingati vachaita but iko zvinamo zati mwana ane ma baby steps ekukura. Anotanga wachizvarwawo, otanga kuzvarwawo, ozotanga kudiwo kukambairawo achikambaira achizomira achidaro. Saka vanhu vari kutanga antika gore richatanga gore rino iri. Anditi grade 5 next year iripo nzvimbo uya grade 5 next year iriko antimaona ndechevasikana nevakomana varipo inga ndabudisa vakomana 1 naijudi ndabudisa vakomana 1 palife vana vabuda vakomana 1 saka vari kuti mari yakawandisa indisa mwana wako kwaunokwanisa guys tanadza unosvikira animaona tanadza unosvikira kana mari yakakuwandisira iwe rega kutlovesera vanhu vari kutsvaga mari ari mubusiness ravo antika vanhu vari pabasa ravo anditi saka iwe usatlovesere vamwe nokuti iwe yakakuwandisira iwe chinotsvaka mwana wako kurukesheni kwanisa mwana wako totaurawo nezvechi nevanoafforda anditi guys ngazvingoitawo fair square ka anditika hanzi what do they need to enroll the kids hanzi moda chi kuti mwana apinde pachikora apa. Okay, what we need 340 US dollars ndoya mukuchema imi guys kwana imi. Okay, what we need is if the child was from another school, would request a transfer letter and the previous report from the school, and also the child have to have a permit, a student permit. Yeah, alright. Kana asina permit then mwana akauya akaregister apanapa they need to know offer letter kuti ainde kuhoma phase good vari kuita mapepe emwana mari chidza kuchikoro moisa leta kuti mwana kurumidze kuwana study permit. That's good. Saka kana mwana wako asina permit guys, mwana wako kana asina permit hanzi nai pay 700 antimazviona. Thank you zvako Charity ndizvozvo zvatingotaura pana 700 US dollars zvatingotaura panapa animaona per term ipe month chief calculator onewo termine muchi ndizvozvo antimazviona. Saka guys mwana kana asina permit hanzi the lady is beautiful chimbosiyai zve lady timboita zve chikoro ha mazi diaries aya my diaries ka amikisi sure hanzi we from UK what do we do Laina get hold of me then I'll give you her personal number and then you talk hanzi faces kama nai mamshuma nasada kubata live kana abata phone okay for vari ku UK siseli already titori nemangu ma students ani ma parents ari ku UK tinavo ndavaona ndatoti hangu kuti nditi vana vabude pa live vabereki vasina kuudzwa zvizobudi ani maona plus mutemo unongotiwo vana vari 16 and below avabudi pa ma life saka ndo vava mamnuru kuti inonzi Geufa
vanouya vachitorwa bhasi rinovatora roenda navo kuairport. Yeah. And then kana vakudzoka bhasi rinonovatora futi from the airport vovadzosa kuchikoro. Okay, hanzi is she married? I'm asking for my brother. By the way, she's married. You're ringing. Hanzi mapassport apo vanichasei iwewe zvaundi hanzi mwana unouya naye mutaurirani mazimba guys handiti uyai mutaurirani ini mwana wangu anape vokupa mapepa aunoda iwe vanokubatsira kuti ufast tekere passport yemwana wako ikurumidze kubuda woinisa vokupa futi betsamba yekuti uende naye kuhome affairs kuti mwana akurumidze kupiwa study permit vanokubatsira sechikoro chiri registered kaichi saka vanokubatsira sechikoro asi nechinzi chikoro chiri registered chekuti chikasvika mukombiyuta havachiwani zvino chiri registered kuhome affairs vanosvika kupa chi vanonosvika kupa permit yemwana because chabva kuchikoro chiregistered ava vasi headmistress ava anditika mumwe anoona nezvechikoro zvokuona ma day to day runnings of the school andimazviona saka ndonyaya iripo guys anzi I want next year for grade 5 pel chibva imavabata nhamba dzandaikanda mucomment section ndaisa nhamba regai titrai kupira futi dziri kumhanyiswa nenhingikiri nemacomments enyu imbomirai komenda zvokumhanya kana ndinyora macomments mandise nhamba 078 352 115 and then tine imwe 087 173 1500 15 hadzinakwanisa here ilandline. Okay, 1500 right. Tozoisa futi neposta yacho. Right. Saka namba ndapina guys, namba ndapina anditika namba ndapina anditika idzo namba idzo motora namba movafonera anditika high school iripo hazvi it's from primary to high school. It's from primary to high school guys, from primary to high school. Chiunzai mwana wenyu auye pana patambira na doi uri kutangawo pano gore noya unenge ave pano totora formula kuti ndenaro metric yes iripo but pana pa inhingikiri iCambridge vananza Cambridge saka metric iripo pano antika uyai vasikana uyai exactly very safe memo very safe pano hanzi zim curriculum ero oro SA British curriculum my dear, British curriculum, not zimu, not SA. Dzidzo yepamusoro yekuti mwana akangopedza anobva angoenda zvake kuUK kana kuti kuAustralia kupi nedzidzo yake hazvikonesi kana kuwana basa. Animaona. So guys, ndo zvandanga ndakuvigirai nhasi pane mwana mubvunzo here. Mimi unogona kuzoya kuseri ndokupa school fees antika pane 3.5 antika poita 3 poita ane 4.8 anti ne 5.8 ndo zviripo ne 5.6 of which 5.6 vashema because hapana varipo vambobuda every weekend here pane one chat anobuda every weekend one chat vamwe vese vanogara pana anobuda kupera kwechi saka ndiyo 5.8 vanobva kure ani mazviona saka kana muse kune vari pa Cambridge pana kana iwo sina mari yacho kune vana vato veMazimbabwe ndofunga vanabereki vari mucomment section vatori pano vanzi vanorova vana here isaivasikana zvikurova vana zvamakutotaurawo izvi ndezvechikoro hazvinei newe mbereki iwo dati varohwe iwe kana uri mwana wako arohwe unonge wokumbira pano ndikumbira kuti murowe mwana wangu vanokurovera mwana wako kana uchida kuti urohwe kana usinga kuti arohwe unongoita kuti mwana wangu arohwe dzidzisai mwana wangu zvakanaka vanongoita iri kuri unongowaza zvaunoda high school iripo yes mabasa apasati avepo imi chimbotengai maunza vana kana chikoro chika vana vakazara then tozotanga kuona hanzi zuva I think yes zuva anounza mwana wake ari pano mwana wazuva 1 ari pano mwana wazuva umwe anodzidza pano handichakutarizi yangu nokuti handidi munozotora ma-screenshots mwana wazuva 1 anogara pano anodzidza pano mwana wazuva anogara pano mwana ndaishikara nemwana wangu kuchikoro kuclass kwariko animona ane mwana ari pano hanzi it's not that much it's not much zvakoufunge uyaunza mwana zvako iwe tumira mwana inini mundoita godmother inini mchingondituma sisimeli vana taindisa chino mchida kuenrolla vana venyu papa mchida kutrusta kuti ndivepo involve me techingomeka shati vana vari safe ari pano kana mukati mboendai munoona vana chindaitengai pizza muende kunosiyira vana ndotenga pizza ndoyandosiyira vana vose pana asi mazviwaka kuti mwana hapuwi woga kana wati uda kutengera mwana wako pizza paweekend tochitenga dzevana vose vari pano antika vanochiya mwana waziva kune vaya vanoti mwana waziva ari kutambura kudi mwana waziva anodzidza pano pachikoro ndo pano ndikunyepa here aiwa ari pano mwana waziva anodzidza pano saka kuya anoti vanozoti mwana wake arifamba akashama akadi Facebook azvokumastriti nikisi mwana waziva anodzidza pano guys handizogoni kutarisai mwana but mwana anodzidza pano
andimazviona anodzidza pano azvakaoma right. Saka mazvinzwa ka guys, andisi kuziva kuti pane vamwe nemubvunzo here chiri pakati peRustenburg neJoburg. It's close to Cradle of Humankind. Close to Cradle of Humankind. Padhuze neCradle of Humankind wakuda kusvika kuKrugersdorp ndopane chikoro. Animaona zvokufacebook tingazvitevedzera here naimi kuti memutaura kuti kudisi tongoseka wotoverenga todarika naimi zvamemuchimekundurana tikati kuti memuchingoundurana mene kukopedzerana asi chatozani chekuti techiziva hedu chokwadi techichiziva asi kuti hatingawe kuzopikisana nemi because isi chokwadi vamwe techichiziva. Animaona mili yevana ndataura stole v ukadzokera kumashure ukateerera live yese mili yevana yakamira zvakanaka chaizvo ndochiche ndanyanya kutofarira zvokudara ichocho. Mili nesecurity yevana izvo ndafarira ne1-on-1 dzandaona pano dzokuti mwana anoita nguva yekuti anovhura 1-on-1 achitaura naticha vakagara vari voga. Aizvo ndafara izvo ndafara izvo per month monthly. It's a private school hapana kuti ungabhadhira per term per month andimaona. Saka guys chikoro ndicho chichi machiona chiri pano dea zuva changa ari pandibvumidza ndibudise mwana wake ndanichaburitsa asi andikwanisa. Anzi a religious school. Yes it is. Yes. It's a Christian school. Hanzi then hunzai kuno vana vari kunetsa kuUK yuko isai mundege zviuye kuno kuti dhile navo kuno kuAfrica naimi. Yes, it's a Christian school. Kudzi vanotora chaplain wavo ari panapa ndawana uchinzi abuda manje aenda kutown. Vana chaplain wavo vanovapindisa chechi muhoro and the kids look smart. Yes, chechi inopindurwa pano laina pana chaplain anotogara pano muholo umo ndawana uchinzi abuda. Saka ndiye anopinza vanhu every Sunday vanopinda muchechi imomo. Every Sunday vanopinda pachechi ipapapa. Chaplain wacho ndinochinzi abuda, pastor wacho anogara pana pachiita zvechechi izvozvo. Saka hanzi vana vadi abuda but vana vanenge vari umo. Saka vana vari kunetsa kuUK vachiita madrugs guys. Vana vachikutadza chigumwe chepakati kuUK yuko nokuti mwana unonzi chituisai vana mundege mutumire kuno nguva ichiripo chititangira naJanuary nevana pano uyai unzai vana kuno unzi tell the kids are going to go to school in SA. Vana vachiuya pano pana pachabva kukerenga shona 1 yakuintroduced next year. 2 vana vanobva vane hunhu zvake zvekuti anenge achinzenzereka mwana achidi madhagi unomawanepi imo muno musango. Australia unzai vana kunoku. America wesuko vana vakutoita kutopenga namadrugs kuna America. Unzai kuno vana tidzire navo isu. It's not 18,000 not 18,000 no 4,000 not 18,000 4,800 to 5.8. Unza Leonora mwana wako ngauye kuno. Right guys, pane umwe mubvunzo here wamuchinawo kana musina tipedze toda kuita zvimwe. Saka guys, thank you very much for your support. Indatarisira kuti muchizara kuinbox kwangu. Ndatarisira kuti muchifonerawo Ngikiri, muchifonerawo namba dzandaisa apo antika muchinyoresa vana. Kana usina kunzwisisa uchida kundiona inini 1-on-1 kuti taurira nezvechikoro uchida kuuya wega kuseri monthly zvikuru kuZambia uya kuseri kwangu titaurira netoga then ndozokuita hook up motaurirana. Kana pazoda kuziva zvatoda kubvunza pavanhu antika munondibvunza inini ndokuudzai sokuti ndiri pano paground ndasvika paground panapa handiti saka hanzi ECD aiwa ECD haisati yavepo chimbotanga yamasadza kuprimary nehigh school tozopinda kuECD uko. So guys, kana pasina chiya tisapoteva vamwe vedu besides kusapota iwe mwana wako antika wanesi kana nemwana wako ndiwonoziva mwana ari kuita musikanzwa mwana anavanotera uya nemwana tikande mwana pano kwete kuti kudhamba mwana pano aiwa asi kuti mwana anozvikontrola musika wayake oga. Kana chingauya pana kunyesona kuti panapa ndikuita musikanzwa ndinoita vamwe vose vana zviti mwana anongozvikontrolawo anongodzikama oga andimazviona. Saka guys, thank you very much for watching. Anditika moinvitawo vamwe vaone mwana share zvakare live. Please share this live as many times as you can. Isvike kuvanhu vakawanda vamwe vasina kuionawo. Chandoziva nechekuti aiwa vamwe vari kumabasa but paimangwana inenge yavhiyiwa kuma50,000 uko inenge yavhiyiwa. Masecurity achiripo iko zvira right asati vakutora imi chimbotangai maunza vana tozotaura zvemabasa time. Hanzi boarding number 1 zvako iwe laya hapana kwanobuda chinda. Saka guys tobatana paleta nditika God bless you.